Murayiro yaitwa inorwadza. Afunurwa Maoko achibviswa maziso awanikwa kuti akasungirirwa. Madonesa message kuti vatagwa nematsotsi. Asi vatagwa nematsotsi vandiri vane marema pai, marema enyama. Tikazongonzwa kuti vashayikwa pamusi Thursday, Friday. Tikazongogamuchirawo mashoko ekuti vawanikwa musi Saturday, zvinova zvinosvisa vakawanikwa vashayika. Aita zvemabhucha tisina kana mari titengesero otipo zomwe muchitora mangwana takabatikana kuzonzi mukomana ashayika takazonzi ane almost 5 days asiri kuwaniswa tikatenderedza kuma social media platforms yedu but takazonzi tinorombo mukomana wanikwa akasungirirwa. Ini nangu anjo wazotaura. Yese atichisangana zvakare mhuri yeZimbabwe paHot Trends apo patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwatiri kuita tadzoka zvakare kuNorton uko kwaitika chimwe chiitiko zvakare chekupondwa kwemunhu. Zvinorwadza, ndofunga muri kurangarira paweekend takanga tiri kuno zvakare takatora news dzekufa kwemunhu asina kufawo zvakare zvakatsarukana. Saka nyaya yatiri kuda kukupai nhasi ndeye murume uyo anonzi Alexio Joseph ane makore 36 ekuberekwa, uyo akatsakatika zvinorwadza mushure mekunge akanga aenda kunohodha. Tinorangara zvikuru ane mabhizinesi ainawo, mabutcheries nemamwe magrocery shops ainawo pamashops just close nepamba pake naika. Saka pari zvino tine malocal residents atinawo nevehukama vada kurondedzerawo chiitiko chinorwadza chakaitika ichi kuti muno munotoni zvanyanya. Ngativanzei vachitaura. But zviri kuti kana munotoni zvinorwadza. Tina vana vakafunurwa maoko, vakaburawa munhu vakafunurwa maoko. Tina vana vakachekwa mazama vachibviswa maziso. Nhasi unotaita mwana atorerwa mari businessman watatakatarisa mwana mudiki. Chiti ndewo unoenderawo mberi nebasa. Sezvo chiti business ngaraende mberi atiti achizvichengeta mwana chengeta vabereki vake. Asi torerwa yaitwa yarwadza. Murayiro yaitwa inorwadza. Ndine muzukuru wangu zvakare Adelina akaitwa izvozvo last week. Zvinondirodza muzukuru wangu chai. Zvokuti yangu achiona nokutaura kuti ava gogo wangu. Mukoma wake takanondika kuti gogo ndozvaitika kune Adelina. Saka ndiri kurwadzwa nazvo. Zvanga zvadii pfungwa yangu wini kuti mamushika anofamba arejistwe. Kana mukata 20 that's okay. Mukata 15 ndofunga kuti zvinenge zviri nani achisika madhu ari kufamba. Pane kuti azare zvari kuita zvo. Nokuti mamwe akubva kunawo mataundi, mamwe angobuda kwanobudawo. Of which kana vaita zvinhu kuti vatsvage mapurisa vaone zvinodetsera kuti vane vabva kwavabva. Saizvo zvikanafungidzirwa kuti titi munhu akaita zvimota chakadii kutadza kutsanangurwa. Zvichireva kuti mamusi asiri womunhu. Kunyange akaenda parengi panotakurirwa vanhu. Asi zvinoratidza kuti mamusi asiri womunhu. Zvisina zvopa mapurisa tachikokumbira hurumende kuti vana vedu vanonzi mapurisa ngavashande basa ravo sebasa. Zvinorwadza sei? Isu takura isu tatoregedza mabasa takatarisa kuchengetwa navana ivava. Asi chichepo chacho nyaya kusanje kuti shika inopinda ngairejistra mazikangu mazita avo kumapurisa kuti muno mune shika inopana mutanhatu kana 20 kana 30 asi vachizikawo ndio vanotakura vanhu. Kwete kuwanda zvavari kuita kunge kushwarara izvi ndio pavari kuchitakura. Ini ndabva chimhanya handizozivi. Bvunzai zvenyu. Ndida kuti tingodzoka muvijana nepamatauro nenyaya muzukuru wenyu. Zvikuita sekuti vanhu avava kana vachiita zvavanenge vachiita unotopinda mumotikari umu muchiita sekuti motikari itori newe unogona kutora mune munhu mukuru kana kuti mwana mudiki. Tati mutitsanangurire kuti iye achitaura muzukuru wenyu anoti vanhu havakamuita sei, nokuti nakonzwa muchiti akaitwa zvimwe chete izvozvo. Chii chinenge chichiitika panguva yacho yekuitira kuti mumwewo ave aware asati apinda mumotikari iyoyo. Tikuzviitira kuti tipe an awareness kune vamwe kuti vanhu havari kuzvifambisa sei. That's right. Muzukuru wangu akanga ari mukombi. Zvikanzi kombi yafa. Asi kune mota dzinozokutakura. Ndobva wapinda mota dziya. Vafamba muzukuru wangu ameno zvakatanga kuitika mumomo. Iye ndobva vamukanda padzimota ichitofamba. Ndobva vaenda navo vakaenda navo. Handisi kuti vamwe vacho vavo vavakare vari vamwe vamatsotsi kuti vakanga vari vamwe vachona. Wozi muzukuru wangu akakandwa mota ichitofamba. Akati apa toto hospital achitobuild up. Akaenda kumba. Mukoma wake akondipinga ina chiudza kuti Adelina ari kuramba chitongobuild up notoka kuvara pai pakakandwa padzimota ichifamba. Ndosaka naye nhasi zvaitika kumwana webusinessman womuno medu. Iye mukomana uyu akapondwa chokuranisha aiwo munhu akaita sei. Mwana yeye kana chitaura chishona chikuti wafa wanaka zvinotaurwa kuna vamwe vanoti kuno uyu mani anga kanaka.
Kuna angataura kuti hari gati kudaro itsuma yagara iri kunzi kana munhu afa anozowanaka kwete uyu haya zvisizvo. Wanga ari mwana angashanda navanhu zvakanaka. Anga ari mwana akarurama. Ini ndandiri customer yake. Even ukaenda kumanga nobvunza mukomana anoshanda pabhigira pabucha rake rapamata. Vaitoti vakauraya bvunzo mukati zvose ndinda itotora. Ende yangu ndisina mari, pamwe ndinda akadomisa chimota changu yakuti ndakudza ndine mamuwa mukati kwandine kuti hayo kagugu wapedza kutengesa unoyachita zvesobhadhara. Saka ndorwadziwa. Ndinorwadziwa. Iko zvino zvinyamurika sanga nomunhu ane $2 chibva kana kwamuri muzvi kuti ndototya kukwidza. Kundiwane mari $2 kuti ndichakwidza munhu achanditendekera futi kuti gogoenda nekufa. Saka takatotaura driver kuti atikwidzi vanhu nokuda kwenyaya iri kuitika iyi. Unosiya munhu anenge achitotambudzika but nokuda kuti yese moswe yedu zviri kuitika nokuda kuti andozvona. Zvinorwadza gogo. So takatarisa panyaya tafambira kuno nhasi. Makazvinzwa riini kuti pane mukomana anga ane buchari asungirirwa apondwa? Kushayikwa kwake kwakapinda mumafoni. Tikamona kuzwa ari mwana wedu. Saturday ndakaenda kusinuka nevakomana vedu pane bucha rake apo pamadha. Vanotamba sinuka takaenda kunonzi kupfukwa kwaRND. Ndoko takaenda. Todzoka ikona patakasvika chichiudzwa kuti mukomana yawanikwa gogo akasungirirwa. Doro rakapera. Zvarwadziwa. Zvinorwadza gogo. Takatarisa munhu azvisungirira anooneka nemunhu asungirirwa anooneka. Mamiriro anga akaita veruzhinji vari kuti anga akamira sei pakunzi akasungirirwa? Ini ndakataura neazhanzi yake nezuro pamba pava basi azhanzi vangashitumba pana basi kana adzokera. Akataura kuti haana chaanacho. Haana vanga ane. But munhu azisungirira kana achinofa unoti sei? Even ari pamubhedha man 25 years ndi muchipatara. Munhu anogwira nditi. Saka wazisungirira anokona kudai dai pamwe muono ndo zoona kubisa. Zoro dzimona mune asikara upanikwa pasina wazisungirira sei? Upengi pasina kana mamax. Ndozvo ndakataurirwa nehama yake zuro pamba pavo ipapo. Zvinorwadza gogo. So veruzhinji vari kutiwo nechitiko chinosuwisa zvakadai. Vanogwadziwa nacho. So mwana utati ndakudza kuti tsumo yokuti wafa wanaka inotibva kuna mwana kuti kuno. Mwana wanga akanaka. Zvidhakwa chazvo kadhapa zvinopupura kuti ai wanga akanaka. Zvinorwadza gogo. Tikuona kuti zviitiko zvekupondwa kwavanhu muno Norton zviri kuwanda. Ndofunga last year iyo pakapondwa vanhu 2 in a period of 2 days. Chikumbiro chipi chamungade kuita kune vemutemo kuti zvakadai zvinge zvichitapudzika? Vemutemo ndakuchikumbira kuti kubva kuno mutemo kusvika kuhurumende sheko kumusoro kuna president wedu. Zvadi kuti vanhu vakabatwa vango of course mutemo wokuzi urawo wakabhanwa nje asi kungogara kupa kwadizvo. Rozi nomwana wedu wa comrade akaikwa musaga ada unokandwa kunjanje kuti last but one. Muno akaiswa musaga. Yes, aro wane bhebhe kwakusa musaga papa tudziza. Mwana wa comrade wanga me comrade again. Vanhu vari kuita izvi saka zvirwadzi here kushanya muchiona ugogo vanhu vari kuita zvinhu izvi tingati ndeve muno munotonga kuti vanhu vanotouyawo vachipfuura vachienda kwavari novo muno wakatoti ndo muno wandora kwakaisa munhu musaka ndo muno pamba pake pamberi apo wakatozobatwa musono musi wakachachwa noumwe anodzishanda vakatopiwa makore avo musi uno vakavati panze zorwadza sei kuona munhu ari panze apo mwana wako aisa musaga unge mbuzi norwadziwa sei ndiri kuti kumunhu vanhu vagari veZimbabwe including me hativone vanhu vatigere navo kuti vakamira sei tigovona vaenzi vanotivinga kuti vakamira sei kunyange asina kuya pamba pangu vanhu vanokupinda munharaunda ibasa redu kuvatarisa kuti munhu wakuya munharaunda uno wakaita sei ndiwo vamwe vanhu vanoita izvozvo vachiita of course anogona kugara panext door apa muchiti muzukuru wapo ende ana wapo zveshuwa ose awe taita saka ndiri kukumbira kuti vagari vomuno muZimbabwe ationgorore vanhu tiite defense forces inotigarira kumabhodha kuti mapinda mhando nesu atiteivo tigarire mhando mukati menzvimbo yedu. Yesa muri yeZimbabwe shop yamuri kuona iri kuseri kwangu ndipo paishandira boss Alexio Joseph Fine buchari ravo renge riri momo. So pari zvino toda kubvunza vanhu vavaishanda navo nemukomana zvakare aivashandira pabuchari ravo kuti zvaifamba sei ngativanzwe vachitaura. Boss ndakapedza kuona uri musi wechitatu ndapedza kuona uri musi wechina pamakuseni zvipana 3 o'clock. Alright. Muchiri kurangarira here mashoko amakapedzisira kutaura navo pamakapedzisira? Mashoko atakataura vakandisendera vakatanga kundifonera kuma past 2 wanditi kana wakati shandei wakwanisa ndiwana mari inokwanisa $30 nokuodhera zvinhu zvausina zvauri kuda kuitira mangwana uda kukuchinja tuende kuchechi ndisare ndiri pabasa. Alright. Mungarondedzero kumuri yeZimbabwe yatiri panguva ineyi chiitiko chinosuyisa chakaitika ichi kubva pakutanga
kusvika pakupedzisira nezuva ramakazonzwa kuti vakondwa? Chitiko chakaitika ndechekudai so. Mushure mekunge ndavapa mari vanohodha, vakahodha, vakandiunzira zvinhu zvandaida, ndakatora zvinhu mota. Nguva yandakapinda muno mushopu ndichiisa zvinhu muno mushopu ndichidzokera panze ndatasati hapana chasara mota here. Ndakaona mukoma wamutsa mota vaenda. Ndati shande kuma past 5. Ndakatanga kufonerwa neshamwari yavo. Vanzwenzvo iwe baba Adho wadzoka ipapo here? Ndakati baba Adho aenda kupi? Vanzwenzvo baba Adho vandisira message so fone yawo yapera airtime. Vecho ndakafonera back. Andati mukoma muri kuzama kuti sei? Baba Adho vandisira message kuti vatakwa nematsotsi. Asi vatakwa nematsotsi vandiri vane mari mapai, mari yenyama. Havana here kwanza mukoma yavo, havana here kupudza here kuti vanga ne mari vangaifanira kubhadhara kupi kana kupi. But ndikushamisa kuti ndaiva kwatapisa kuwadzana panguva yese yavandihodhera. Weibva watoti ora mandifonere chi? Fonere Steve ndinzi. Ndobva fonera munin'ina wavo, munin'ina murungu wangu ndobva fonerwa. Weibva aresponda ndobva aona ngandasa mufoni mangu ndobva aona message irimo yakasendwa namukoma wake. Mushure mekunge wasanganitsaona mukati mekufamba. Munin'ina wacho ndokuchibva fonera mai guru wake ndobva wauya. Vanzi baba Adho naye wapedza kuya pana panguva iyi. Ndatsanangura baba Adho naye wabva pana panguva past 3. Past 3 if watobuda ndobva waita sei ndobva waenda. Ndakazoti waenda kumba here vaenda kupi? Vanzi wabuda nedirection ipi? Ndati wabuda nedirection inonanga kumba. Ndobva vanhu vatatu ndobva vandatoti saka pakaipa ndatamba koni yaita maishanda manheru. Munin'ina wacho wabva uya vatoti tabva kupolisi tanzozomira for 24 hours. Kesi yemunhu mukuru inomira for 24 hours. Ndatato usiku hwese rachishungudzika kuti mukoma towawana sei, mukoma waita sei. Vamwe vakataura mashoko avo akataura mushure kutsvaga munhu anorwadza. Kusvika nguva yekuti takasvika munguva yombotira kutsvaga kwese kupi mafacebook kutsvaga kupi. Takaona foni yavo isusu mukoma. Vachitaura nemumwe munhu asi mukoma saziva ndiwe here mukoma. Vachibvunza kuti muri kupi tiri kutsvaga he. Zvakanzi ndiripo wani, zvakanzi Norton here, zvakanzi zvakanzi baba Adho here, zvakanzi saziva kuti ndiyo here kana kuti sezvo mubvunzo yapindwa payangomubvunzo kuti yangonangana kuti munhu angakwanisa kupinda zviri obvious. Ndobva munhu data rake rapera wabva atuya wabva nditi hotspot uone mameseji akaita kondinye totosvika papi. Achienda kuFacebook mameseji ese anga adhilitwa pasina chichaoneka. Pasara ake chete anga achita sei aisenda, but paakauya iye foni yake yapera data takakwanisa kuona mameseji aya. Ndobva ndati kuti zvingaite zvipi kuti mukoma chasungoti mukoma takashungurudzika zvokuti mukoma takazodzokera the following day yacho polisi. The result yakabva ikoko handinazokwanisa hangu kuinzwa, but ndakanzongewa polisi yakati zvonzvo kesi yemunhu mukuru inozonyatsokuonekwa nezvayo after 1 week mbomira yanokwanisa kudza munhu azodzoka. So zvinhu zvinondirwadza kuti mukoma namukoma ende pavakatouya pacho panguva yehodha tine shamwari yedu inoshanda kuokesho akatoti murungu maine fertilizer here ndoda kunoisa fertilizer mumunda tichitoseka vai asi zvinorwadza kuseri zvinorwadza ndingaitawo mubvunzo mukoma. Pane pamataura panhau yemaMessage apa kuchinjana kwemaMessage kwaiitika nefoni yababa Adho nemunhu. Mimi muchiona muchiradzwa maMessage aya mukufunga kwenyu munofunga kuti ndivo here vaipindura kana kuti munhu angatora foni yawo kana kuti kwanga kuri zvinyantsofamba sei muchiona nekuti mimi ndimanga muri paground? Sekuona kwangu zvinogona kuda kuva asiri baba Adho because mibvunzo yaibvunzwa baba yaive iri obvious. Kuda maybe munhu aida kutoona zveshuwa kuti munhu ari kutsvagwa here zveshuwa. Ari kutsvagwa here zveshuwa kune chii nechii zvokunoti kuswera zuro uri musi weSaturday. Musi wacho wazonzi zvonizvo uyu musi wawanikwa vakayemwa. Ndakatoona nini kumay Facebook page story, ndakatoona nini Alex Joseph akatovhura story yangu inini achiratidza kuti Alexio ari online. Patime iyoyo ndine munhu wandakaudza ndichazove ndiani asina kurwadziwa ndachazondosara nguva achitisei kuda kuti foni iyi kubva musi weThursday kusvika nezuro tingatiswa nezuro yechisanje yanga ichiri kushanda. Imi pamakaenda kumapurisa makavazivisa here kuti pari kuratidza kuti pari kuita communication foni iyi iri on? Mapurisa vachizokudzai zvekuti ngatimirei 1 week makavazivisa here kuti isusu tichizamawo taona kuti foni iyi ichiri on?
kochaitika ndechekuti inini ndaive ndiri pabasa pese mukufamba kwaitwa kupolisi kaenda ndainge ndiri pabasa, so ndaikwanisa kutaurira mukoma wacho munin'ina wacho kana someone ari ipapo pakati papo pakufamba ipapo kuti wakwanise kubatsirika. But sekutaura kwandakaita vamwe vaiti maybe hakuda maybe vakashare account Facebook account page ndati ndauti pamwe maybe kudawo ndezvanguwo ndega. But chakazonetsa ndechekuti munhu akaita se akashayikwa but ari kuvhura story yangu sei, ari kuvhura story yangu sei that phone ikushanda. Pakanotariswa mukoma wakaenderewo vachiwanikwa vakahemwa kwacho. Panotariswa mukoma handina kuenda nekuda kwekuti ndandiri pabasa. Wanga uri pabasa. Ivo vachidzokawo ndoziva kuti vanhu vanodzoka ikoko vachitaura vanoti mukoma tingati vakahemwa kana kuti vakazvihemwa here. Inise kuona kwangu mukoma kuri kuda kuziva dai vaida kuzvihenga even havaimbokwanisa kufamba even kilometer of which vabva vaita accident vasati vane 2 years. Vaita vakamira kana for 30 minutes vaita kuti collarbone yangu ikurwadza, vakamira kana for 10 minutes vaitotaura kuti chaka changu kurwadza. Saka mukoma even dai vakada kusungirira kune room yavo yavaigara kuseri, waita vana vakapinda kuseriko vaigona kutoziva kuti vapinda mwezongona vabude moma vachita maybe vachita mabooks avo vachita sei. Saka zvaisambuka kutorera nguva vaingopinda murume avo kana kuti vaikwanisa kuita sezvo semunhu asingakwanisi kuita even though mukoma rokura vangasingakwanisa kusimbisana kudeso imwe racho ranga rine simbi asingakwanisa kusimba kudai, so havaimbokwanisa kuwana nguva yekuita se yekuzvihenga. Uyezve takatarisa machallenges avangazvihengeri acho anogona kushayikwa nekuda kwekuti handingati chikozi munhu aingozviita zvinhu zvake even handinganyepi. Hatikambonyepi kuti mukoma wangazviurayira vana vakaita sei. Of course mukoma nezvataisimbisana uyezve nezvataitaura tichafanira kuzoita mangwana zvanga zviri obvious taikwanisa kuzviita mangwana, asi nekuda kwekuti zvakazoitika hatina kuzokwanisa kuzviita tese. Alright, andikumbira kubvunza pawakaudza vehukama kuti munhu uyo anga atori paFacebook havana kumboitawo here pfungwa dzekuti vaende kuEconet kunotirisa, because tiri kuona zveshuwa kuti foni iyi yaitoshandiswa. Havana kumboitawo here pfungwa idzodzo? Of course patime yacho andakataura izvozvozvo vanhu vakatombotora foni yangu vanditi akatimbosicha foni paGoogle, foni yebva yasearchwa location, foni yakaiya pana paBig Fresh, ndobva yaenda pachechi padhuze nemaDominion Center, foni yebva yaratidza kuti yakaenda pane tara iri pamberi paserapo pane chechi iripo, foni yakabhuda yakanepapo ndo location yakaratidza kwese yakangoratidza maps vangosisa chinhu chakuita sechachakubuda. So patime idzodzo munin'ina wacho ndakamuudza akati zvonzvo anenge mufana anonzi aripo mufana anonzi Matideno akati zvonzvo I think ndaita se vaitamba I think wakashare account imwe chete sezvo uyu ndaiseta masettings vaitamba vese ndaiseta masettings avaimbosirwa foni woita sei. Zvinorwadza. Tanzwa muchiti pane mashoko akambotaurika mukataurwa muri yeZimbabwe kuti mashoko apa akambotaurika pakati pehukama. Mushure monge mukoma wachitsvagwa vanhu vakabudisa mashoko anorwadza ekuti kana ndakatadza kumagamuchira ekuti vanhu vaitanza uyo ngaasada kutinetsa uyo anzi ngaasada kutinetsa uyo kana ari magirlfriend anongotaura kuti aumatibatsirewo. Of course hatizi kushandisa daneta taita sei, shoko rakandirwadza mushure monge mukoma wangu wachitsvagwa inini. Iwe mukoma wako vanhu vachitaura chikurwadza, mukoma wakambonawo mukoma wane girlfriend here zvekuti vanhu vakasvike pakuti zvekutonokuona kuti ine mukoma ndaizombonawo nevamwe madzimai kana kuti mukoma vanga vasina girlfriend, vanga vasina shamwari yechikadzi. Mukoma wanga ane shamwari yawo 1 inonzi Shepherd Chizondi, ofuichi pashamwari yawo ende yakwanisa kushiya nayo. Mukoma waigona kundisira foni vana kuna mai Goripen vana vachiramba nefoni, saka which means dai vanga vane magirlfriends even papi zvaipo zvaikwanisa kubatika. Ofuichi mukoma wagava anozivikanwa the whole Norton inoyo, kungofamba kungonzi babado ende izvo zvaitovashamisa vaiga vachindudza kuti kungoenda pakatanga hamwe munhu handimuziva asati nditi babado mune sei maswera sei. Ofuichi vaitaura kuti even ndaita something muno muchinoita sei ndinoita sei handisodi izvo, ende vaigara kuti ndizova panapo ndizova munhu chaiyo vaiga vachindudza kuti zvakadai hazvidi mangwana zvatisvibisa mwatita sei. So mukoma handimboexpectora kuva negirlfriend, even mukoma chaiyo nguva yawo zhinji yanga iri nguva yebasa wanga usingavawane panhu lese kumafaro kubva kwana vaenda kumafaro vanenge vane mudzimai wavo neshamwari yavo maybe bhora ndoko vaikwanisa kuenda kana vaibuda sefamily yavo vobuda woenda ende munhu waikwanisa kuudza kuti ndabuda sefamily ndini, ende vashandi vese vesara kuzinda kuti tabuda sefamily nokuda kwangu. kuti wemunhu wepano nhasi asisipo ende mafiro acho aita ndiri kurwadziwa, of which
mashandiro andaita namukoma wangu vanga vari munhu asingarwadziwe vaikwanisa kuita munhu anomitira chakaipa chakanaka ende vanga vasingatarise kuti munhu lese ndine bhizinesi ita competition ndikuita nani vaikwanisa kudza munhu ndikuwana chinhu pakati ngatishande tese tisimuke kawani mukoma wangu asingarwadziwe even neni chaicha ndichitaura ndiri panapa mukoma ndaiti ndakakwanisa kuta situation yangu vaikwanisa kundiitira chinhu vasina kumboti ndichazodai vaikwanisa kundiitira chinhu 100% pasina kumbogunun'una kana kuita sei. Tichitarisa tanzwa kuti boss vainhodha vakanga vaine mari yavakanga vainayo. Mukoma vakandiudza kuti izvozvo ndiri kuda kunobhadhara mari yemapaizi pachine time but usiri madays wayo vainda handine mari yemapaizi anofanira kunobhadhara magovans nemari yenyama ichi yemukoma anozichabata so mari itazonobhadhara so pandakanzwa kuti izvozvo mari iyo vanga vachida hadzambondishamisa of course vakambondiudza kuti mari dzinoita ndakubhadhara but mungazi uwandu hwayo because takatarisa kunzi vanga vasina kana mari pangosara wallet pamuti wangu akasungirirwa. Uwandu unotadza kuziva asi nekuda kwemashandiro atinge tichiita tichiusimbisana result inooneka kuti apa patiri kudai so pane chinhu chida kudai of which even mastocks edu isusu akakuita mashoma nekuda kwekuti taifanira chinobhadhara mari iyoyo. Zvinorwadza. So mashoko enyu ekupedzisira alright tisati tasvika idi ikoko pangava here nefungidzire kuti mota yavakatokwira iyi vanhu vekuziya zvokuti vakabva vaziya ndobva vava kidnap vaonekwa ropa. Chinoitika ndechekuti as a businessman vakawanda mabusinessmen anozikana kana unaona chegutu kadoma but achigara munotori nekuda kwebusiness asi wewo mukufamba kwako unotadza kuziva vanhu asi vanhu vachikuziva so panguva yaunoda kuita zvaunoita vanokwanisa kuita zvavanofunga nekuda kwekuti vanenge vachikuziva ende even vakubata sekudaro vanenge vane fungidziro kuti zvada kuita izvi indokuziva ndine evidence kuti unondizivawo so ndozvando mafungiro angu kuti mukoma ndo zvakaisweta kufarana. Zvinorwadza. So mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ine tichitarisa nyaya dzekupondwa kwevanhu muno muNorton angava api? Ndinoti kumhuri yeZimbabwe zvinorwadza takatarisa senzvimbo ine Norton vanhu vapedzwa nekuda kwemota adiki ende ukatarisa maincidents mazhinji kungozi munhu ashayikwa abuda nemota ipi mota adiki so hama dzangu ndinokukurudzira kuti mukufamba ngatisakwire mota dzatisingatrust even ukaona kuti une mari hombe ndinokurudzira kana une mota even uchikwanisa kuhaya taxi yaunonzwisisa unokwanisa kuzvibatsira kozi panguva yakadai so tatarisana nesituation yakadai so mukoma wangu andisiya nekuda kwekutrusta mota dzinogara dzingofamba munharaunda kusvika tarasikirwa neupenyu hwamukoma wangu ndoti zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Chini Nyamuchengwa baba Adonai taishanda navo muno mushop zvakanaka. Zvakatisuwisa kuti vakangoshaikwa tikazongonzwa kuti vashaikwa kubva musi weThursday Friday tikazongogamuchirawo mashoko ekuti vawanikwa musi weSaturday zvinova zvinosuwisa vakawanikwa vashaika. Nanhasi zvikutiremera tichongofunga kuti vamwe maybe tichavaona vachisvika like vaingoti vakaenda kunohodha vodzoka saka tingonetarisiro yekuti sogonongaona zvinhu zvokuti hazvikwanisa kuzvigamuchira munhu wataishanda naye everyday zvikutirwadza. Ndakapedzisira kuona musi weThursday wo ndodhera ndakapedzisira kuona makuseni kozi makuseni vaiuya kunoku munhu wekuti aingouya achinohodha achiita basa rake achisiyira mukomana uyo aruko anoshanda naye ndodhera ndakapedzisira kuona but anga ari makuseni wakazouya masikati handina kuvaona. Pamakazvinzwa kuti apondwa makafira sei? Ndakanzwa kurwadziwa kwemunhu wandaiziva wataishanda naye ndakanzwa kubatikana zvakanyanya nanhasi zvichiri kundiremera zvinhu zvokuti zvikutinetsa kuti gamuchira kozi munhu wataishanda naye zvakanaka tina kana munhu wekuti aiwira navanhu vakawanda even macustomers ari kurwadziwa mwana kutovaremera kuuya achitenga kozi munhu wanga vagara vachiona everyday. Patinovhara tikavhara totakurwa netaxi toendeswa kumba pane distance apo but nenyaya time tikanonovhara tinotakurwa netaxi toenda kumba. Tanzwa zvakare malocal residents vari kuti 5 PM dzakangochaya usati wasvika kumba unenge watova padenja. Mungatarirawo mhuri yeZimbabwe kuti zvakamira sei, vanhu vari kuchengetedza sei nguva nekuda kuwanda kwaita mamurder cases muno muNorton? 5 PM dzikakwana kuzi kunenge kwakuita kuchisviba saka zvinenge zvakutyisa saka kana kwangosviba
sesu hedu isusu tinoshanda muno mashops entry risk yakanyanya kuzona vanenge vachingoti vanenge vachina tenti nemari always but ndosaka chitikavhara totakurwa netax kuenda kumba tichiitira kuti tisasangana nemaincidents akadaro. In your opinion sister, tiri kuona zvikuru kuti vari kupondwa wacho vanogona vasina kana maziso kana mamwe mapatsi pamiri yavo. Chingava chifungiro chipi kuti ndanani vari kuita izvi uye chinangwa chavo ndechei? Haipapa handina ruzivo rwekuti ndingaziva kuti ndanani kana kuti chinangwa chavo chinangava chiri chei. Hatichireri pakuti munhu anozonzi ashaya mapatsi kana kuti vanengwa chii chakadaro ichochi. Haipa panonetsa kuti hatizivi vanhu vacho vanenge vachida kuzomashandise kuti marituals here kuti chii hatitozivewo zvinhu zviri kutotityisawo chiro nesu. Okay, saka ininiwo nekufunga kwenyu nemaonero enyu ndeapi mashoko amungade kupa kune vemutemo kuti ruzhinji rukwanise kuchengetedzwa kuzvibhedhlera? Hainini mashoko andingade kungopa kune mutemo ndeyekuti kana munhu achinge anzi ashayika vadai vachikasikawo kuti kana iri polisi inokasikawo kana dzainzi 24 hours kana 70 hours handizivi hangu kuti mahours mangani asi ndaikuro dai vachikasika kuti pamwe maybe tendafungidzwa kuti anogone kuonekwa achiridzo kuti anokwanisa kuiswa kuchipatara kana kuti sei anokwanisa kuwanika. Pange ndekupedzisira ndeyekuti ngatifambei kwakachena uye kana nyaya yemushikashika ngatikwire mushikashika yatinoziva nekuti ndozvikupinza vanhu panjodzi yakanyanya. Zita rangu rekuzvarwa rinoitwa Rashford Tapoka, ndiri mugari wemuno Norton, but vanondiziva munoziva chiti Rashad Abaja. So far isu sevagari vemuNorton tiri kurwadziwa. Haisi nyore kuti munhu pamwe wabva kuona na 5 minutes obva ashaya kana apondwa. Tine so far anenge tongoti 10 macases ekupondwa kwevanhu. Tikambotanga vanhu vachipondwa nemakorokoza. Makwazosvike mwisinerawo yokuti yatangonzonzi munhu apondwa napakuti David akabviswa mapatsi. Tine so far pane 5 years back pane mumwe mukomana anga akaremara. Hatizivi zvakafamba sei angoti achibva mubhawa. Tazonzonzi mangwana mukomana haana mapatsi haana chii. Zvinhu zvekuti zvinorwadza like uyu mugarisani wedu akapondwa uyu anoita aita zvemabhuchi atito tisinawo kana mari tengotitengeserawo otipa zomoya muchitora mangwana. Takabatikana kuzonzi mukomana ashayika, tikazonzi ane almost 5 days asiri kuwaniswa. Tikatenderedzawo kuma social media platforms yedu but takazonzi tine urombo mukomana awanikwa akasungirirwa. Saka isu seNorton hatisi kufara nezvitiko zviri kuitika izvi. Isu sekuzoona kwedu kwatakazoita takazoona 2 years 2 days achinzi munhu haasi kuwaniswa. Ndokuona kwatakaita tazotangawo kutenderedza after 3 days or 4 days ndopa akazonzi awanikwa but anganzi awanikwa akafa. Zvinorwadza chokwadi. Tichitarisa vatauriri vakaona munhu uyu apondwa, hapana here mapatsi akanga ari misi? Hatina hombo, hatina zvatanzwa ipapo. Tisangonzonzi mukomana awanikwa akawanikwa akazvisungirira. Asi kuziva kuti ndiye akazvisungirira here kuti akasungirirwa. Sekunzwa kwedu havinoti hama dzake right pane akaisirwa message achitaura kuti motikari yanakwira haina kumira zvakadii zvakanaka. Isu takutotya kana kufamba kana kuendesa vana vedu kuzvikoro kana isusu hatisiri safe. Dei zvaigona taigoneserwa kana patrol kunge zvaitwa kudhara zviya kuti munhu wese akaonekwa achifamba kana ari suspect onzwa kana ID yake kana manheru kana masikati. Kunyanya zvemushikashika zvimota izvi vaifanira kunge pane kana ring marshal kana munhu anomiririra mota idzodzo yokuti munhu wese anouya nemotikari yake achienda pamushikashika anofanira kurejista kune munhu wani wekuti toziva kuti kana munhu akazonzi ashaya kana kunzi munhu akwira motikari yakati toziva tovhunza kana ari ring marshal kana ari ani anenge achimiririra nezvemota dzeichiri paroti. Yambiro yandakupawo malocal residents vakaita kunge isusu, I think wangokwirawo public transport handioni kunge pane zvaunenge watadza ofishi unenge watozvigonerawo kwezi upenyu ndio hwedu tese unenge wazvigonera upenyu hwako. Kuti wakwira kana zuku I think unosvika kubva katangosvika kukarina kwacho mombosiya kana zvituma Honda Fit kana kukwira motikari yakanyorwa ine zita rokuti unokwanisa kuadvertise nakwira motikari yakanzi ngini toziva kuti motikari munhu akwira waridze kama ndovabvunza kuti unoda afamba sei. Kune mutemo tachikumbira kuti vadzose aya mapatrols avo aya avaita kudhara. I think munhu makaiswa kana maneighborhood watch aya anenge achitarisa nei vanhu vanenge vachitendera vari papatrol
hatingati tingasangana nezvinhu zvakadaro because ndo vanhu vacho vari kutotiregerera, ndo vanhu vanofanira kunge vachimiririrawo nyaya dzakaita kunge idzodzo muna mabasa. Saka tikati vari kushika-shika vacho handiti toti ngavambomira, mhuri dzinofa nenzara. Endawo futi tasangana nevamwe maproblems akaita kunge iwayo, vanhu vachipondwa, vanhu vachibirwa, muri kuona. Saka ngatingoti motikari yese iri parodhi ngainyorwe zvekuti munhu wese anofanira kuziva kuti motikari yakanyorwa zita rekambani yairi kubva. Munhu haachakwiri motikari kana isina kunyorwa zita rekambani. Munhu wese ane motikari ngaangonyora zita rake kana riri tozi kunge chiolebhura mota yake. At least kuti munhu anongozivikanwa kunzi akwira motikari yakati ndiyo motikari yanga iri pabhei parengi. Vanhu kuti tingape advice yekuti kana kuti munhu ngaarege kushika-shika sei kwezi mhuri inofa nenzara. Enda tasaka nei nemaproblems akaita kunge iwayo. Zvinorwadza chokwadi mukoma. So mashoko enyopesera kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ini angava achitarisa chiitiko chinorwadza ichi? Mashoko angu andinawo ekupedzisira nekuti dei paitawo security muNorton kana vanotimirirawo tive safe, because pese panoenda vana vedu kuzvikoro hana dzedu dziri maoko kuti achadzokera kana patinobudawo vakadzi vedu kana vabereki havachatofari nezvikuitika. Dei vazama kuitawo something chekuti tive secure, tine security yakakwana. Inini ndinoitwa mai Marokwe, ndinogara kuraini rekukaufa muri muno muNorton. Ndauyawo pachiitiko chaitika panapa kuti mwana wababa vashaya vanodzidza nemwana wangu kuShalom private school. So ndangonzwa kubatikana, mwana akangouya achinditi mama baba vaAdonai vanonzi vakakidnapwa kandi kwavakasungirirwa kupi kuKarina. So ndokuya kwandatoitawo ndichibata maoko. Muno muNorton nyaya dzekupondwa dzakawandisa. Unogona kuti pamwe after 3 months kana 6 months kwapondwa zvakadai, kwapondwa muri muno munharaunda yeNorton. Zvokuti takutotya kana kukwira especially dzimotokari kana kufamba usiku unenge uchitotya kuti ufambe nekuti hamuchisina kumira zvakanaka. Mama, takatarisa vanhu vari kupondwa muno muNorton, unogona kunzwa kuti havana mamwe mapatsa, havana maziso, vabviswa ganda kumeso. Kuona kwenyu nekukurawo kwamunozi, chinangwa chavanenge vachibvisira zvinhu izvi zvingava zvipi? Vari kuita chii chiri kuitika pane vana? Chakuitika inyaya yekuti mabasa muno maamuna. Saka ndofunga vanenge vachivatuma kuti vawane anonzi marituals, so that vakaendesa zvavanenge vanzi vatori vowana mari. Ndo zviri kunyanya itika. Tichitarisa mafila manzwa sei mama? Takatarisa uyu anga ari murume wechidiki ane makore 36. Pamazvinzwa mafila sei? Ndakanzwa kubatikana nekuti mwana wangu kubva nesu raingo nditi mama muri kuenda rini? Mama muri kuenda rini? So kwedu kanda ndiri kwangu nerufu. Yatozongosiya vanhu vachienda kunoviga. Ndakati chirega ndiuye kuno, ndanzwa nzi ari mubhodhi kuya nhasi ichienda kumusha kuUrungi. So ndati chirega ndimhanye ndinongonobata mama vacho maoko. So ndasvika kusvika izvozvo ndada kudzokera. Havasati vaita sei vauya. Saka zvandibata ndozvaita kuti ndiwanikwe ndichisvika pano. Mama, muri kuburikidza nezviitiko zvakawanda zvaitika muNorton zvekupondwa kwevanhu, muri kuchengetedza sei upenyu hwevana venyu? Vanhu vari kufamba sei? Kuzi kazhinji kacho vanhu vakaenda mabasa kuseni vanodzoka kumanhoo. Saka inini muri kuzvichengetedza sei? Muri kugara sei? Takungogara takangobatirana mumaoko kuti kwana mwana anonoka kana kuuya kubva kwanenge ari, unenge kutomira pageti kuti uzoti anonoka anga ari kupi, nekuti unenge usazivi. Unogona kuti kugara uchiti ari kuuya kuti mwana uzonzwa mangwana kuti mwana akapondwa. Saka tiri kungogara takabatirana mumaoko. Ndiapi mashoko ekupedzisira mungade kukurudzirawo vagari vemuNorton, uye ndezvipi zvamunofunga kuti zvingangewo zvingashande kana vemutemo vakazviita? Tichikumbirawo vemutemo kuti dai vagona vatibatsirawo, nekuti kazhinji vanobatwa vachona tinogona kuti vanzi vabatwa zveshuwa tigofara, asi ini wangu hamai atoshaika handichaioni, atoenda. Asi vabatwa iwanyu tinozongonzwa after 2 weeks 3 weeks zvichinzi vabuda ari kufamba ari murodi. Zvinova zvinotibata zvichida kuti macases achona haasi kuita sei haagoni kupera, nekuti vanhu ivavo vanenge vaita sei variliswa vadzoka vari munharaunda. Saka tachikumbirawo vemutemo vaita basa ravo. Vanofanira kutarisa motikari kana dzichipfuura kuti motikari iri kupfuura apa yakaita sei, uyezve voona kuti motikari dzingakwanisa kunzi dzifambe dzine kodzero yekufamba munzira ndedzipi. Ndofunga izvozvo zvingatibatsire. Vamwe vachema chemo zvakare vakati mushika-shika yacho yakawanda, mahunda fita arimo kuti ndiye mapurisa. Zvingava zvipi zvakare? Takatarisa kuti ndo vadzivirira nemutemo zvakare munotobina kuda. Ndosaka ndadzokera mubvunzo wangu unongodzokera kudai paiswa zvinoshandiswa zvifambiso zvakajeka zvekuziva kuti vanhu izvi ndo zvavanofanira kufamba nazvo.
because motikari dzacho dzokufamba nadzo dzakawandisa, makombi, mishika, mabhazi. So votaura kuti ndezvipi zvatinganyatsofamba nazvo, tofunga zvinganyatsotibatsira. Ukama hwangu inini na mujira wangu chibamino cho tingadawo kuziva kuti vakashayikwa rini uye makazoziviswa kuti vakawanikwa kupi. vakashayika musi wetest ndozuva ravapedza kushayika zvinokubatika kumafuro tikazovawana musi inini aichowazotaura. Mushure meongororo netsvakiridzo, aiwa zvabuda pachena, ndofunga manzwa vatauriri vachitaura kuti munhu uyu anga asina kana mamarks ekuratidza kuti anogona akazvisungirira. Tinoziva zvikuru munhu akazvisungirira anogona kutoda kutobvisa nenge yaya tambo iya zvomukonzeresa kuti aite mamarks naika. Saka vatauriri vataura kuti hapana anything chinogona chakaitika. Saka vazhinji vatauriri vakutaura kuti maybe it's a foul play yakaitika kuti munhu uyu akaonekwa wallet yake iripo pasi, mari musina yaakanga aida kunohodhisa. Ende uyezve manzwawo vatauriri vachitaura kuti foni ine munhu ari kutoshandisa. Ameno kuti pangafambiswe sei mhuri yeZimbabwe pakadaro. Aiwa, uyaiwa mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti nyaya dzekuNorton vemutemo idanho ripi ravangatore kuti macases aya anga achidzikira. Uyai mucomment section mupo pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share and subscribe to What's in Trend so that whenever we post our latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.